Muranda kadzi mazuva ano rungoita zvokungo jima jima zvokungoita karati karati chii chiri kumboitika pane zviri kuitika amai pane zviri kuitika zvisina kumira musha hausi kuzviziva zvemusi wa 22 November kunei 22 chakachaya uri kuvaziva here prophetess matimbiri vaya vari kuhebva all night hanzi the devil devil apinda bhizi gore rinoiri nevaranda kadzi devil hazvina kumira musha hanzi not after the cross zvawakandiitisa zvakakwana saka ive baba kutotrena kuti ndikasamurova spirituali ka ndikuda kuti ndimurove physicali chai shuwo here murandakadzi devil wacho atonesa apa nei ndichitori nebhei ikoko rinenge rakanzi team mitt kunational sports ikoko rangu nevarandakadzi vangu saka ndikutokukoka iwewe aiwa tinotouya zvako mamwe anokunetsa mamwe haadi zvekungogara vakati bhosha akutoda muna mato une power violent prayer uchitaura kuti no not after the cross it's high time aiwa tinotouya murandakadzi national sports 22 November tinenge tiripo spiritual physical ndokuona ikoko murandakadzi